Vandaenda kosungirira pamango. Asi through mhena baba waenda kotora magamba awada kunomutsa Otiriya. Ende takatowanda vanhu vekwaGunja anenge aramba da kumamisa kwazi mabvira kare muchinditsindika. Munomama chete. Ah, Shumba kare kacho dzaimbobvumira here? Shumba ini chandiri kuda kana kumutemo kwacho ndoda unyenga basi ndipedze kuti ndinyenge kubvani warai. Ndati ndoda kuti ndinyenge. Ngekuti iwe chizorora chisiyana nezvekunyenga izvo. Chisiyana Shumba hapana singadonakirwawo pa. Ii Shumba ini ndoda tonakirwawo. Eh? Hapana singadonakirwawo pa Shumba samuda ndidini warai. Mukandipa imba yacho apa ndochibikirwa nani ndochinyenga madziro here Shumba. Saka manje ndidiniwo. Ah ah. Mira, ndosaka ndati ngatwirirane ipo. Pamusoro ichangamiro wangu, pamusoro ivadare. Ini ndinaimbogarawo kutaundi nemurume wangu. Saka apo ndakauyawo ndakaita mazuva angu 3 ndiri kubva Harare. Ndibva ndasvikirawo baba mukuru aibva auya mugadheni manga muina mbuya. Aibva vasvika aibva vatanga kutaura nyaya dzavo. Ndizvo kundidaidzawo ndiri pai ndiri mugadheni. Zvikazi mai nini uyai pano ndibva ndaenda. Zvikazi a unongoziva kuti vanhu tikanga takagara kudai iwe wanga usiri pako. Achiperekedzawo baba mukuru wako uko vari kuda kuenda pane zviri kunetsa. Ndokubva ndadini ndobva ndangosimuka. Bva ndaenda nababa mukuru. Takabva taenda iko wanga uienda kwacho. Tibva tasvika ikoko zvikazi baba Gundla makauya panapa nemudzimai wenyu muchiti muri kuda nini magamba. Saka magamba toda kuti timuudzei zvaakuda magamba kuti aone kuita basa ngoma irire. Zvikazi nabangura ha zvakanaka izvozvo izvo zvakanaka. Saka imimi tibva tazi tikuda magamba ndibaba mukuru. Tibva ndadzoka kumba ndakasvika ndikaudza mbuya. Mbuya wangu akabvisa heti yanga iri musoro. Zvikazi kare nekare handisakambozwa kuti munhu akafa ungomutswa ba. Zvino mwanangu iwewe unoenda kana waenda iwewe usazobate chinhu ba. Ndapota hangu soko ndi mbuya wangu. Ndikati zvakanaka imbuya. Takabva tadzoka nabankuru, bankuru aitaurirwa mudzimai wake. Mudzimai wake achibva auya zveshuwa tanga tiri pamwe namaikuru wangu. Tibva taenda kupi? Takabva taenda ikoko. Tibva tasvika ikoko. Zvikazi nababa mukuru inini ngoma iri kuda kuti irire. Takapiwa mbudzi. Ndo yakataurwa mbudzi nejongwe nekondere upfu ne$3. Ndiyo takazi munofanira kuuya nazvo zuva risati radini radoka kuma 8. Kati zvakanaka bva tadzokera kumba nababangu. Tadzoka kumba takaenda kunotora maiguru. Tikabva tadzoka namaiguru. Takabva mwana maiguru akabva vatakura zviro zviya waibva waenda nazvo. Inini ndakazovamhanyirira. Ndibva ndasvika ikoko. Kazi amainini masvika ndikati andasvika. Zvikazi amaita zvakanaka. Tozoti mumanheru macho takuenda korara. Vachiremba wakandoti ngoma yakurira uku. Ngoma iri kurira uku. Vaibva vaenda korara. Inini namaiguru vangu vatasara tiri pai tiri mumba takandorara. Vatazoti mumambakwedza baba mukuru wakabuda makuseni apfeka chisketi chake chine manhenga. Umu macho manga muine jira dzvuku, mumusoro manga muine heti ine manhenga. Umu macho yanga iri tsvuku. Kubva kwauya mune chuma changa chiri mamerori chiri chuma nebanga rinobaya kudai. Ndoranga akabata uku kwanga kwakabatwa tsanga uku. Waibva wabuda kazi nachiremba yorira ngoma uku. Waibva wabuda kwewakaenda. Ndokubva tadini? Ndokubva tati naye chiremba uya. Zvikazi yarira ngoma uku. Tikati zvakanaka. Vabuda. Zvikazi naiye chiremba wacho iwewe takuchiti tiende kodini koita basa. Ndokubva vaenda. Vobva vasvika ikoko. Iko akaenda ini namaikuru vangu hatina zvatinoziva kuti vakaenda kupi. Kana kuti wakaita zviro zvawakaita vari papi? Haizvozvo hatimbozvizivi. Tatakangorara tiri mumba. Wakubva ikoko ndopakanga paakuti baba mukuru wangu ndabaya, ndabaya, achipembera ndabaya, ndabaya. Ndokubva waenda kubvisa hembe dzavo. Tobva tamuka, tobva tati wabva waenda kochinja zvihembe zviya. Wachinja zvihembe tinogara kanguva kashoma shoma, kubva kwasvika munhu aibva ati imi zvamuri kuita izvi, kune munhu akapisa imba manheru. Saka munhu iyeye akapisa imba manheru kuma 88. Ah, zvakanaka izvi. Vatadzoka munhu akatanga kutaura kuti imimi tibva tangoti kusvika kwetaita iye mukomana uyu baba mukuru achinja hembe dzake. Takateerwa ngevanhu vakanga vakutiteera, zvikazi tatumwa nambuya kuti teerai vanhu, mwana wakapisa imba manheru. Saka izvo akapisa imba manheru, manheru anotonzi makuseni anoti amushaya, mwana atozviturika, mwana atofa. Izvozvo atotorwa nemapurisa. Tati hatichagari, ngatiende. Vatasimuka namaiguru wangu kubva tapinda munzira, kubva tauya takusvika. Munhu uya wakatumwa uya haana kutitaurira ba, akazotitaurira takuda kusvika. Zvikanzi sagundi ndati kuti nditaure tiri kure kure, wakadzi avo havazosviki ba. Mwana wakapisa imba manheru, asi izvo mwana akapisa imba, mwana watofa watotakurwa waenda. Maiguru wangu zvichiwa wakabva adonha ipapo, kubva ambototi zii ari ipapo. Ndazobata maiguru, maiguru, maiguru wangu wamuka. Izvo amuka akatanga kunditarisa kudai, mainini mwazviona here? Mainini mwazviona here kuti mwana wangu wabayiwa? Mainini mwazvionawo here kuti mwana wangu wabayiwa? Baba Arazi vandibayira mwana wangu. Baba Razaro nechokwadi here? Vatati aiwa. Vatangosimuka, vatangoenda, vatasvika vatangoiga mwana wedu zvakanaka. Rechimangwani racho vatambogara, takagara kanguva kashoma shoma. Baba mukuru akabva azodaidza chechi kumba kwake. Adaidza chechi, wakatidaidza, huyai vana mainini, huyai kuchechi. Kubva taenda, takasvika ikoko, mwana last born yamaiguru wangu yakabva yatanga kubuda, ichibva yabuda ari Razaro, kuibva kwabuda ari tete, kuibva kwabudazve umwe wakabuda ipapo. Vanhu vatatu vakabuda pamwana iyeyo. Tichibva tangobati, tichibva tangoti zvaita. Asi kuzofa kwaita baba mukuru, zviro izvi zvanga zvisingauyi kumba kwangu. Zvakazouya baba mukuru wangu afa, ngekuti baba mukuru vaindoti tese tese waitidaidza. Asi kufa kwaita baba mukuru handina kuzodiba, handina kuzozviona. Ndopandakuona mumba mangu makudii, ndakutambura. Ndochizovadaidza, ndakaenda kuvadaidza mwana abudirwa futi. Ndikaenda kudaidza maikuru wangu, ndikadaidza mwana wangu anonzi Jairos, mwana wamaiguru wangu. Umba yanga yakazara. Mwana akabuda akataura zvese, mukomana mudiki akadaira chokwadi. Aiunde mainini, zvikazi mimi muneni, inini handina mukadzi, handina imba, muri kufunga sei? Mwana wakapindura kuti ndiriwo mudiki, ndine vakuru wangu, ndichataurirawo chini vakuru wangu. Ndokona bva tazondoti alright, tibva tamirira riri Saturday, ndiro takanga tirikuda kusangana sevanhu wanyamunhu. Saturday yacho ndizvoti ndimirire vamwe kuti vachauya vanhu, ndipo vazvo waenda Chipinge. Yowe, vanhu vaenda Chipinge kupizve? Isu takawamirira. Ndopandakabva ndati kabva kwaita mazuva anenge manganingani, mwana ndokubva abudirwa. Ndokubva ndadzika futi iko kwamaikuru. Maikuru imi, zvadai zvadai zvadai. Kaina maikuru nanongoda kumbodini? Ini ndiri munhu wemukadzi, tingoda kumbozvidini maini? Haa, wakabva afonera mukomana uyu. Mukomana uyu akandishaudha, uyu akandishaudha akati iwewe uri kuuya nemwana wako pamba pangu kuiti Razaro, Razaro, Razaro wacho, takura Razaro wako uende naye, takura Razaro wako uende. Iwe mukadzi wangu, ibva ipapapo uende kupi? Uende kumba, inini ndichasangana naye. Mbuya, Ba. zvandinoda inini ka Ehe. kutoti mwedzese nyaya, ndinoda uko kune vana vari ku ah, Ndizvo. vana vari kutambudzika, Ndizvozvo. vana vari kubudirwa, vari kubudirwa vachiti chii? Wari kuti Razaro. Mwana wamaiguru wangu akabayiwa wacho ndiye uri kubuda pawana wangu. Achiti chii? Ari kuti ndiri kuda imba yangu. Kana Makandiurayirei? Kunani? Handisati ndaziwa bange kuti Munobvunza. Ai, ndiri kuda imba yangu. Baba wangu wakandiuraya. Asi ndiri apa uri kutaura? Chigarai pasi mbuya, garai pasi, garai pasi. Imimi makaenda kun'anganyi kwahonde uko mukasamudza choka da kumamisai. Da kumamisai nekwagunja. Pamusoro ishumba. Pamusoro ishumba. Razaro mukanga ari musikana kana mukomana? Mukomana. Usaite hasha ba. Usaite hasha ba. Batsirwa. Ndorno yangu. Pasi tori nyaya yako gara. Tori nyaya yako pana mama. Gara pasi. Gara pasi. Gara pasi. Yes. Taura nyaya yako tiswe. Intoriwo mbuya. Inini maiyo nababa ndakanerwa wakaenda kun'anga yako kwaMutarazi pamhiri pahonde apa. Waruda kuenda komutsa munhu, wari kufambira munhu kuti afa sei zvisina maturo mumusha anonzi Otiria. Otiria ndiye wanga uri kufambira. Wasvika kumunhu kwawakasvika ikokoko, ini ndakasara pamba. Ndiri mwana wani. Ndichibva ndasara maiyo nababa bvaenda namainini wakaenda. Ndobva wasvika bva unoita zvawakaita ikokoko. Ini nemene mweya wakandipinda. Ndichibva ndabatwa nemhepo. Ndichibva ndadonha. Ndadonha bva ndamuka. Bva ndabatidza imba. Ndabatidza imba bva ndatiza. Bva ndaenda kosungirira pamumango. Asi through mhena baba waenda kotora magamba awada kunomutsa Otiria. Ende takatowanda vanhu vekwaGunja. Anenge aramba da kumamisa kwazi mabvira kare muchinditsimbika. Munomama chete. Right, usaite hasha ba. Handisiti hasha ba shumba, asi vanhu wajaira. Wajaira shumba kana mimi pane vanoziya. Ngavaite wande ndiri kunyepa here? Shumba ndozvandiri kuda chete. Alright, ndiri kuzwa ndokubatsira. Kwanzi mugara n'anga hapana zvaunoshanda. Mugara n'anga hapana zvaunoshanda ba. Ndiri kutodawo imba yangu nemwana wangu nemunda wangu. Alright, ndiri kuzwa, ndiri kuzwa. Otiria ndiani? Mwana wababa mukuru. Wakafa sei Otiria? Otiria anga akaroorwa, akafa ane pamwiri. Akafa aine pamwiri. Afa aine pamwiri vamadini. Dzikazi imba kwamagarikai yauraya Otiria. Ndozvawakafambira wakati imba kwamagarikai yauraya Otiria. Mushonga uyu mari pasina chironda maina baba ndiripei, ndiripei. Uda uripwa ndiani iwewe? Wauda kuti akuripe ndiani iwe? Wasara wachewa ndiri imba yangu nemukadzi nemwana nemunda. Mwana unoita wega. Ngochindipe mukadzi. Uda ukapiwa nemwana iwe unenge uchada kuitei? Chindipe mukadzi, chindipe mukadzi. Chindipe mukadzi. Chindipe mukadzi. Ati mimi muri kutonyengawo. Ini ndini ndisingadi kunyenga. Imi muri kutonyengawo, muri kutobikirwa. Shumba ndakureflecta. Asi ndidati ndodawo mukadzi ndowandiri kuda. Izwa manje mazuva ano manje. Mazuva ano mutemo wakunetsa. Mutemo wakuti hazvichaitwi ba kuti wana waende kuti mupe mwana. Handiti iwe unototaura zvimwe zvauri kuda woripwa. Shumba ndakataurirawo, ndakataura wanotiza shumba kumabhizinesi, mabhizinesi rini. Dai ndisina kuchema kuyapinda mudzimba muno vanga dzisipo ba imbwa idzi mazvizwa. Inini ndiri kutoda mukadzi shumba, ndiri kuda mukadzi nemba yangu. Aiwa kani, mira kani. Ndawanyararira shumba, ndiri kutoda hede. Ndiri kuziva kuti uda kunyengawo. Ndiri kutoda kutonyengawo shumba. Ndiri kuda kutonyengawo inini, ndiri kuda kutonyengawo shumba. Imi hamusi kunyengera, ndiri kunyenga muri kubikirwa shumba. Shumba, ndati imimi muri kunyenga muri kubikirwa. Imi muri kunyenga. Ndiri kuda kutonyengawo shumba. Ndichatonyengawo kubva kana zvadaro shumba. Kozi inini ndarwadziwa. Mira chiuzwe manje. Ndamira shumba. Mira kani. Ndamira. Ngatiwirirane, iwewe neni ngatiwirirane. Ngatiwirirane asi ndanzwa mukadzi shumba. Kana wauya kuti kwandiri ndandika kuti ndikubatsire. Ndiri kutoda mukadzi. Asizve ndakutaurira kuti mutemo manje mazuva ano kuti ndikupe mukadzi manje. Kuti wakupe mukadzi hazvichaiti ba mutemo hauchabvumira. Shumba kare kacho dzaimbobvumira here? Shumba ini chandiri kuda kana kumutemo kwacho ndoda kunyenga basi ndipedze kuti ndinyenge kubvani warai. Ndati ndoda kuti ndinyenge. Ndiri Kuizwa tinogadzirisa, don't worry, usaite hasha ma. Tinogadzirisa mutemo kuti iwewe neni tiwirirane. Tigutsikane tese. Mutemo tobva tobva tati mutemo kana uchidai toita sei, zvimwe zvingaitwa, because mutemo hauchabvumiri bazveshuwa kuti vanhu vese vanopera kusungwa kuzita pawana. Mutemo hauchabvumiri, asi iwewe manje ukanditi, "Shumba, ndoda mombe dzakati, ndinoda zvakati," Nemari. Ndoda nemari yakati kuti Hayi, ndidaiwo. Shumba, mombe anorimisa pasina changu bashumba, anobva watorera mwana wacho Shumba. Ini nangu Shumba, ndozvandiri kubvura kutotaura. Ah, Shumba, mira kwezi kani. mombe vanotora Shumba. Chimbomira. Mazvizwere, Shumba. Izwazve, mira, mira. Iwe ukataura zvaunotaura, ndinoita zvaunotaura, asi nepandiri kuti aa, hapachaiti baba, ngepekuti iwe chizorora chisiyana nezvekunyenga izvo, chisiyana. Shumba, hapana singadonakirwawo pa. Ah, Ii, mira Shumba, ini ndinotonakirwawo. Hapana singadonakirwawo pa, Shumba. Samuda ndidini? Alright, mukandipa imba yacho apa, ndochibikirwa nani? Ndochinyenga madziro here, Shumba? Saka manje ndidiniwo? Mira, ndosaka ndati ngatiwirirane ipo pa. Ukataura dziri ng'ombe dzichakutsvakira mukadzi wekuti unyenge. Ona. Mombe dzacho watorina bashumba, ini ndandipe yangu mukadzi Ah, chete. ah, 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 Handizvo. Ah, mira. Shumba, ini ndotonyengawo. Mira, mira, mira. Kunyenga tinoziva kuti kunongonaka, Mira. asi mutemo hauchaiti. Imimi mukutonakirwawo, Shumba. Alright, mira kani, iwe uri shamwari yangu, ndiri kutaura. Ee, ndose ndiri kutaura zviri pasi pasi pemoyo wangu, Shumba. Ini ndotonakirwawo, ndotonyengawo Ah, ah. pasina anondikontrora bashumba. Nduzwa izvo, ndaizwa, asi ndakutaurira kaihona. Iwe ndati iwewe tinozoronga kuti wozopinda kupi kumwe, asi pamunhu ka kuti paupiwe mukadzi hazvichaitiba, mutemo hauchabvumiri. Iwe taura kuti, "Shumba, ndoda mombe dzakati," tokupa mombe idzi. Ah, Shumba, ini anondoda mombe. Ah, Pane muchidai ah. muda ndipei kozi ini maramba mukadzi. Ini ndati ndoda hangu mukadzi. Imi mdimaundipa judgment yenyu kuti mutemo hauchabvumiri ba, asi ini ndodonakirwawo. Kana muzondipa henyu mombe, mozondipa henyu, Shumba, asi ndatombonakirwawo. Aiwa, izwazvo zvetiri kutaura, mombe tikakupa ka, mombe idzodzo idzo ka dzichakutsvakira mukadzi. Mombe idzodzo dzichakutsvakira mukadzi. Wonakirwa. Asi kuti tikupe munhu, aa, Samuti ndinyenge mumombe inini. aa, dzichakutsvagira kuti wonyenga papi. Ndikuona kuti wazarirwa zvechiwaya, wazara chunu chazara, ndikuzviona wazara. Shumba, vanhu vakanditsipika kubvira kudhara nekudhara, kudhara nekudhara. Ini ndikuda ngo, ndikuda mukadzi, Shumba, ndikuda mukadzi. Aiwa. Ndochinyenga mombe inini ndege kutonyengawo munhu kwatonyenga mombe, Shumba. Shumba, musisawira kumba kozi mi mutu andipti anzi nyenga mombe, ndozvamakutotaura ha. Aiwa. Unotengesa mombe wotsvaga mukadzi. Worora mukadzi. Kana mombe dzako imari kai. Tochitengesa mombe. Totengesa mombe, totsvaga munhu unouya mumusha. Ochinyenga. Kicheni yako yayo yopinda munhu wemukadzi anenge atengwa nemombe dzaripwa. Ndizvo zvingoitwa. Shungu dzobva dzadini? Shungu dzobva dzapera. Dzobva dzadzika. Kozi ndotonakirwawo, Shumba, semanakirwa mutoitwa mumba menyu, ndo ndotonakirwawo. Munhu Iyo asi apa tawirirana ka kuti iwewe titapiwa mombe, mombe dzodini? Dzotengeswa, dzotsvaga chii? Mukadzi. Handisi kuti wonyenge mombe, aa, tiri kuti aa, kana taita izvo zvese izvo tateedzera mutemo, handiti? Iwewe hatikushairi baya kuti unyenge, hatimboshayi. Kana even kwauri ikokoko, handiti? Kwauri ikokoko pane umwe asitorinawo murume ba, utotsvaga murume wekumunyenga. Zvimwe mukadzi wandaida kutorera mushumba akato netunhu twake, zvimwe ndimejasileso ndakatogara. Aiwa, kana kunyenga, kunyenga kandi mejasiri nemusikana yamushanda mumba zvakafanana, chiro chawo chingindi chawo chakandofanana, chimbo chii? Ah, vakasiyana, Shumba. Mwana muda mvura wakadzaa, vamwe vapisi vashumba, saka ndaida kusaridzira ndega. Alright. Ah, alright, ndaizwa iyo, asi shamwari yangu ritawira wangu, tawirirana iwe. Alright, ngatigadzirise nyaya iyi. Chinitaura iwe kuti uda mombe ingani, uda kudini, then tochitaura nevanhu ava vari kukutsipika, tinokubatsira kuti vasakutsipika. Ah, Shumba, hamutombo agwani mamunaurayiwa imi idi masikati machena kudai, Shumba. Mazvizwa? Ndinoda kuti, Shumba, mupedze yangu, ndakatowanda vanhu vakagara pane munhu, Shumba. Hede ndichatondibikira kahari kozi kune vamwe madzisha atori ari kutotera mashure mangu. Ee, muchatondibikira. Ari kuda kahari. Ari kutoda kahari. Alright. Ndakuzwa. Mandizwa saka pedze yangu shumba mati. Ndati ndakona chinditaurira mombe dzoda. Posi tanga mandigadzira wa imba yangu. Makagadzira baba, inini makandisiya ndakadaro. Handiti ndatanga ndagadzira. Mazwa here? Muterere nyore pasi zvinhu. Chiri kuzogadzira imba yangu itombstone. Ndoda kutoshainwawo shumba. Baba vana kugadzira. Handakagadzira ka. Wese vari wairi. Piri ndoda munda. Tatu ndoda imba yangu. Chamba ipamombe pacho shumba. Chintaurira manje. Pamombe shumba. Uda mombe ngani? Pamombe shumba. 35. 35 wakomana. Shumba ini ndoda shumba ndauti ndiono mukadzi kozi mukadzi one nani ngadoyawo shumba. Saka ndozodiniwo? Shumba ndipo. Shumba ndatotaurawo nemi. Saka chiri pe mukadzi. Inini wangu ndakandonakirwa ndiye anombobvisa mombe dzinoswera 20 kai. Makabvisa ngani shumba? Ini ndakabvisa 9 7 9. Shumba ndotanga shumba ndo. Aiwa ndachi. Aiwa. Inini wangu Angari makore acho shumba mazvizwa. Plus mamuri kumona nemadziso kuti iro ibofu iro harisi bofu ba. Ini manje kuchasaradzirwa nditi bashumba ndati ndipeze. Kana musingadi anyi bashumba ndisagire hadzi ayo yenzwa ukubhani. Zvitori nani? Kozi muri kuramba. Saka muda ndikudii? Saka meno. Tonano tonyenga angu hadzi yenzwa. Ndipei henyu. Aiwa, iwe shamwari yangu ndataurana. Ndataurana nemi shumba. Ndosaka kuti ndarane nemi asi manje ndimurukangana. Munenge mabhadharwawo shumba imi mukoza musiririswa nekuti handisi ba imi. Nekuti hamusiriswa kuti handisi kunyenga ba shumba. Mabhadharo saka chiutadza kuti musiriswe nekuti handisi kunyenga chii. Aiwa, hurumende. Ndoda kuti unyenge. Chinibatsirai ndinyenge. Ndosaka asi kuti unyenge kakatiwirirane. Ngatiwiriranewo kuti ndati inini mombe dzotora dzakadii dzakawanda. Handiti ngadzidzike mombe tochitaura mombe dzibhadharike kuti ukurumidze kunyengazvo. Dzikawandisa kamanje dzinononoka kubhadharwa. Shumba nemakore ndatogarisa ndoda ndatonewa nawo 4 5 kuenda mberi shumba. Mazvizwa? Ndinoda ndatonewa mhuri yangu imwe ndatonewa kwambo nevazukuru nevarora. Aiwa sei wanga usingatangiri inini kuita muzukuru kaiwe. Iwe wanga usingambotangiri inini. Iwe ungatitaure iwe shamwari yangu. Iyi shamwari ndationa ngadzikisa mombe. Dzikisa mombe idzo shamwari because ini andingamboti ndobhadhara 9 iwe 35 andingadonakirwa tese. Tibvunze mabhuru enyu kuti abvuma here zvandiri kutaura shumba ini andibabvi pano ndisina mukadzi kana bitch. Aiwa mira kani aiwa iwe. Right wakomana nyaya iyo muri kuizwa. Iyi nyaya yemunhu munoiziva here? Pamusoro changamira. Yes. Ini ndoitwa Cosmas Mabekere Machigucho. Nyaurwa yekuti mukoma wangu wakashaya ndaandapo ndakuziwa. Ndakati naye pamba ipo papo. Pana mai kune kwawanga wasumuka wakufambawo. Kuti papo inonga achirwara newanga usina kufa zvinonaka. Kare pakaita chinoitika waibatana kufamba. Shumba aungiri kugara Asi chandakazo wabvuma shumba. Chimbonditera chiwambonzwinya yangu. Saka inini ndakambofamba ina nababa wangu wachiri wapenyu. Ndikuona. Tikambosvikisana kubadza tichida kutsvaga wakatsva maoko ndiani. Asi nhauro yakazobuda iyi kuti mukoma wangu kufa kwakaita. Weshuwa mukoma wangu akazvisunga. Ndandipo pamba aida kutora mafuta. Imba yange yakakiwa. Imba dzekare dzine 2 room dzika kudai. Saka panobatana mbariro dinga zviri close nezvidhina. Saka pakupinda paya marambe aya kare ndida akatomutambidza ini. Marambe aya kare rasina kuvhara busha. Tovhara dini? Tovhara dzika. Zvekukwira muno zvange zvokubatira. Saka pakudzima takava takurirwa moto uya. Moto ubva wadini? Wangu munhu akakura aine hasha weirohwa shuwa kana paita zvimaera zvakadaro. Saka mukoma shuwa paakaona imba yatsva vanhu vobva vaungana kuda kudzima chi imba iya iya yakabva yaramba svika vanhu vadini wauya obva atiza zvakaitika kuma7 mapasi 7 obva amboenda. Saka tati nembwa yatina obva ambodzoka futi pakati peusiku. Saka tati nambuya Manzira mai vakabereka baba vangu ndiwo atatasara naye pamba ipapo. Saka paakaona madhoo ake imbwa dzadzaugwauta akabva afunga kuti panapa vadini vaenda. Makuseni takazongozwa yamhiri mukoma adini asungira mapurisa abva auya vaita mainvestigation vatora munhu wacho vana mai vakazoita zvekudzoterwa shuwa. Saka nhaurwa iri kutaurwa apa iyi yakadombobuda buda Oh, yakamboda pabuda buda ina buda buda ba. Yakamboda buda buda shumba runya. Mira nditaure razi razi. Buda buda ina buda buda here. Yakada buda buda yakatanga buda buda. Changamire razi razi. Razaro uyu ndi mukoma wangu. Anopanzwisisa. Tinotaurirana tichinzwisana zvinokwanisa because kana iye ari kuti ndakaurawa ka ina handisi ndakamuraya ini handiti mupanzwisisa. Wakambobuda. Saka chanonetsa chandakuona chakunetsa manje nyaya dzese dzitikabuda waindifonera shuwa ndiri kubasa. Handiri kuti airamba waindifonera tiri kubasa. Isi nyaya yekupokana ngekuti petinoungana pacho tibatane semhuri pane kuparwa mhosva dzakawanda nikuona. Ipapa mulive wedu watiri wapenyu. Baba vangu achiri mupenyu isi baba vangu azofa 91. Saka baba anga akura asingachazivi. Saka zvimwe zvacho anga angoti wana wangu kuti musare megara zvakanaka. Fambai nepesi pamunokwanisa napo. Because tata kuona kushungurudzwa kwakaitwa kwanga udini kwanga akuita. Vakungoya nen'anga ichingomwiswa mvura ende nhasi kufa kwakaita haana kufa zvakadini zvakatsarukana. Ndipo patakazotanga kuti ah no kuti tibatane nevanhu ava. Pese petinoungana panoparwa mhosva. Tikangoungana wari wamai unodai wadai. Toto takutopara dzimwe mhosva dzeisusu wapenyu. Shuwa takava tatsaukana. Kuti tine mhosva dzakati wandei. So tati ah isusu takazvimboita chitupa changa chakazi mwadekerera. Kuti vana baba vakatadza kuwirira kubva kudhara. Ukatarisa wamwe takatoenda kubadza nekubadza vanozviziva. Kuti wakatsva ndiyani zvakadini. Kwava kuri kuzama kuonesana semhuri. Saka takati tasiyana. Zvikada kupikira kuti aiwa ngazviuye kunetsa mumba yedu isusu yaJairos. Ndikuona because hatisi kunasa kuona kutswatukwa nekuti kuembera mundiro umu mune maembera akadini akaipa. Anomukuona. Isusu vazukuru vamai avo tiri more than 40. Wana wemamai avo nababa takawanda. Anomukuona. Saka ndipo patakatangotumirwa takadaro. Izvo asingachateereri bai. Kuti iye razika nauya ngaayo mumba medu. Mubvunzo wangu ini ndewekuti ada kubhadhara mombe idzi ndiani? Hatitoziva panapa hatina chizivo. Kana paine munhu anofanira kubhadhara mombe, munhu iye ndiye ane chekuita nekufa kwemwana. Yes. Hatitozivi tori wana waisusu. Yes, ada kubhadhara ndiani? Shumba. Shumba. Ini ndati ndikuda mombe. Ivavo vari kunyepa shumba mazvizwa. Mukoma wangu munin'ina wangu ari kunyepa shumba mazvizwa here shumba. Shumba kwese kwandofamba ndosaka ndoziva kupinda mudzimba werenyu imi mukozi kwese kwapedza kutenderera shumba mazvizwa. Saka kana musingadi shumba mina ndimbodiscipline. Ini ndiri kuda mombe dzamataura ndo wachabhadhara. Uye guwa rangu ndo wacharikava. Wakandipa munda inini pedzezvo wanditorera futi. Wakandipa mwana pedzezvo wanditorera futi. Mukutobhaizwa imi. Shumba ndautauro. Ndati ndiri kuda ini Shumba ndautauro. Shumba ndautauro. Shumba ndautauro. Ndautauro. Inini ndini baba wemhuri. Mukadzi ngewazukuru wese. Inini ndingozi Rishon. Inini ndiri Rishon. Takanetsana na mukoma wangu nenyaya yemuntu. Vandaita kapundu. Mukoma wangu haana kuzondiurayira kapundu akaba. Akandidhonza machende angu. Andidhonza machende angu. Ndibva ndafa. Saka inini shumba nhasi uno mhuri yangu yakunetseka. Nekuda kwezvinhu zvasina kubata. Ndikaendeswa kubadza, ndikabatiswa badza, zvikanzi Rishoni ndiyo atsva. Asi handinotsva be. Nanhasi maoko angu akachena. Nanhasi mhuri yangu inoyi yakunetseka. Wana wangu wese wapedza kuti kufa. Ndasaona wana vairi Pedzi naMatias. Wese wapera kufa kuti tiziye uyu ati musoro aenda. Uyu ati chakati waenda. Saka apa zvigadziriswe sei apa shumba ndauya kwamuri. Right, iwe Rishoni uri baba wani apa? Ndiri baba wemhuri. Uyu mukadzi wangu uyo unozi Winnie Gunja. Uyo mwana wangu unozi Matias. Uyo mwana wangu ungozi Precious. Right. Saka imimi iyi nyaya yekutaurwa yaRishoni munoiziva here kuti Rishoni wakadhonzwa zviro zvake kuti afe? Yes. Baba asati afa. Zita ndiani munova mataura zita ndapona. Baba asati afa bandini newana tuwa. Baba asati afa baba wakataura kuti wana. Mimi ndaurewa ndimukoma. Ndo zvakataura baba. Hanzvadzi yangu iyo. Sorry ndakuongedza. Zvaada kuzama kunzvenga nzvenga. Kuzwisisa kuzoti ndisvike kuno hanzvadzi yangu arida kunzvenga nyaya yaanoziva. Nekuti inini baba mukuru wachitori wapenyu. Mwana zvabuda futi kune mwana. Ndakaenda kuna baba mukuru semhuri hanzvadzi yangu yanga iriko nawo wese wanga varipo. Mwana akabuda shuwa akataura. Baba mukuru ega akabvuma kuti shuwa zvino ndiri kuzviziva. Wanangu bvisai zvinhu pane mwana ndakaita ngemukusaiziwa ba. Saka hanzvadzi yangu wakuda kungwara ngwara. Ndo zvaada kuzama kuita kuti tizotouye kunoku kunge ari kuramba kuti unonzi Razaro wacho ngaaende kumba kwenyu. Shumba makare kwainzi kune madekerera, kune gunja, asi uri mutopo 1. Ndo zvaada kuzama kunjenga. Isusu tikushandisa kuti gunja, iwe ushandisa kuti madekerera, asi tiri chii? Iri senemu 1. Handiti saka zvino ivo vari kugona vachigona kumhanya kuenda mun'anga vachidirira kumba kwedu. Aiwa, imimi saka nyaya yenyu mimi pairi ndepekuti muri kukandirana zvinhu zvamunoziva ende muri kunyepa kusaziva zvinhu zvamunoziva. Nyaya iri kudiwa apa ndepekuti mhuri dziri 2 fambai pamwe chete, endai pana chiremba umwe chete akutaurirei zvekuita muri chii, muri pamwe chete. Musati uyu afamba aenda uyu afamba aenda, mukadaro chete ndo panoita dambudziko. Because already apa ndikamunonyayira apa haisati yapindurwa. Tanati arikuda kubhadhara uyu 12 mombe, arikuda mukadzi uyu ndiani? Because munhu anofanira kunge achimubhadhara munhu akamuuraya kana kuti ane chekuita nekufa kwake, ndiye anofanira kunge achibhadhara mombe nekugadzira guva rani rake. Munhu iyeye ndiani? Andizvo. Then uyu kwaRishonu, Rishonu ndakadhonzwa zvinhu zvangu ndikafa. Handisini ndega Shumba. Umwe ndiani? Vamwe vacho inyaya yekuti ndangoita hangu zvisiri zvangu, kuti handisiri ndega. Ndakatofambawo mbiri ndisati ndafa baini zvikanzi Rishoni wauraya tongoti ndandine munhu wandaigara naye pamba pangu. Ndine munhu iyeye, saka aitena pfungwa. Pfungwa dzasingamiri mushipa. Takabva taenda kumba kwake. Taenda kumba kwake takasvika Jako anga akarara. Akarara Jako. Vakati Jako Jako muka, Jako hangamuki. Jako Jako muka, Jako hangamuki. Pedzezvo zvikanzi maPatricia na Rishoni wapa mwana chikafu, kutopa mwana chikafu charambwa nembwa. Kurota wangoisa poison. Asi Jako takazvifambira. Takazoti Jako akamudhonza zvematurusi ake. Jako uyu ari kubuda achiti sekuru nambuye makadii kundivhurawo bhurukwa rangu iri. Matarisa mukati umu kuti maturusi angu anga akazvimba kuita bhucha iyi. Ndadhonzwa maturusi angu. Kuroti takadhonzwa takawanda sekuru. Zvinorwadza izvi. Iyo mhuri yangu tasaiwana uri budirwa. Watarisei. Apa futi hawasowana wangu ba wazukuru. Wazukuru ndo vari budirwa ngezviro izvi. Shumba paonei. Shumba nyaya yakaitika apa kuenda kwakaita awa namai ava kun'anga kwavo. Wakaenda kodaidza, handiti iri igamba rakadaidzwa kuzi uya uende kobaya. Gamba iri ndo raakuchibaya vanhu chi, handiti gamba iri waruruti takawirirana kuti ropa pagore pagore. Saka ropa gamba ndo raakuchibaya vamwe mumusha. Gamba iri ndiani? Gamba iri wakaritora pawakauraya Razaro. Pakasvika awa namai ava ndo pakanzi gamba renyu rauya ramanditi ndidini ndidaidze. Saka gamba iri rinobhadhara baba. Ndo raakuchibaya vanhu. Imi mbuya gamba iri munoriziva here? Inini mwanangu ndiwo ndokuda kuchitaura. Mbuya wambotaura nenyaya yegamba. Gamba mbuya munoriziva here? Inini gamba handiriziva, ndakandozwa iye baba mukuru ari kutaurirana nen'anga yacho kuti magamba ayo makauya kuzotora auya. Ndakuda kuti aende koridza ngoma. Imimi ndazwa mbuya mutaura pokuzoti rabaya, rabaya, ranga rabayei. Handina kuziva bangoti baba mukuru ndiwo wanga wakapfeka hembe dzacho. Baba mukuru ndiye baba uyu. Hamuna here kupinda mumba mune madendere makapfekwa hembe dzemanyerekedhi dzehanga. Hamuna here kupinda? Pindurai mbuya, imi taisai kuno. Makapinda mumba mamune mahari machuru nemachuru emahari. Muine hembe dzemadengere dengere. Makapfeka zvimanikiresi nechuma, ndipei zvima zvangu ndikuitirei mumba makapinda. Kana muchida handei izvezvi rodhi mungoiziya pamba mungopaziwa. Magamba inini handiyaziva, ndakangozwa vari kutaurira. Hamuazivi pamagamba here? Ai, utaurwa iyi. Hamuna kupinda here mumba mune hari? Mukadenda nepondere hufu ne3 cents 3 bhobho dzamakana nadzo. Saka muda kurambei kana mumba muri kumuziva? Inini handisi kumboramba, ndinobvira kuzviziva. Ndo zvakatakaita. Ndinobvira kuziva, handisi kumboramba ba. Saka gamba iri ndiro musi kuziva. Hatizozivi. Maikuru namainini ngavataure chokwadi Shumba. Nekuti ndikatsamwa munarara usiku muchifa wakapinda mumba. Ndipei manyengerete dzangu ndipfeke. Ndipei ndipfeke. Mbuya, taura izvo munhu mati. Pamusoro. Ini chokwadi chendiri kuona. Ndimani. Ndini Lucia Mwandekerera. Chokwadi chandiri kuona pavabereki vedu. Nyaya dzekukonana kwavo dzinotanga nhasi. Iwo ndo wakutotihwandira. Wakutotiberekesa dzatisinini, dzatisina. Urikuzwa? Wakawirirana kunoita zvakadii? Zvawakaita. Nhasi wanopera kutisafisa, wanopera kutsvaga zvakawanda wanda. Iwo achiziva zvakadii? Iwo ndofanira kuripira asa. Isu torwadziwa zvahanzvadzi yangu yakafa. Ende for sure pakafa ndandiripo. Ndiri mumwe munhu anga aripo. Manzwa zvinorwadza. Akafa ari grade 7 hanzvadzi yangu. Timirai shumba ndikutaurei. Wachizokurangana. Wangoenda kotora tuwisa. Wait. Hede ho. Indakatoroorwa handikwiri bhazi pandakaroorwa ini. Unofambwa nemakumbo ndisvike pamba pedu. Vandakazotonzwa kuti kwauya vanhu musha wauya neman'anga mheni wakangouya wakangouya pamba zvazvakanaka kugadzisa musha wani vakageza vakati baba vangu ndiye akaita sei akashata. Vanhu vese musha wakageza maoko avo wese wanga waripo ende handisi pangu wese wakaita sei wakageza maoko wageza maoko n'anga yanga yanani namainini kanisa kuti baba waite sei wafe nekuti vane chii wakaromba handiti zvikaita ivo mainini nandikuwa ndakazonina handisipo asi mainini nemhuri yayo ndowakaita sei vanhu vese vageza mirai ndawe baba vangu vakandiona ndisipo vanhu vese vageza chii inda ndisipo ndanga ndisipo ana kuya muna kuenda krepi pamba here muchishungudza muprofiti handizi muprofita chii baba vangu vakamwa mvura yewanhu more than 20 muri kundizwa achinzi ndiye akashata muruzwa amwa mvura iyoyo kanzi anoti afe nemazuva mangani asazvirakuwanatsi kwananekuko ona mutanda kamwe wakaenda musati hwandire imimi musati hwandire mirai nyaya tiri kuona apa imimi mbuya imimi mbuya imimi mune zvakawanda zvamunoziva zvamusi kutaura izvo ndiri kutoziva mune zvakawanda mbuya imimi zvamunoziva zvamusiri kutaura because pamataura nyaya yekuti pane n'anga yakabuda mumba yakapfeka manyerekete yakapfeka chii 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 handiti asi arikamazwa uyu ndibaba mukuru ehe uyu achizokutaurirai futi kuti makapinda mumba imimi ine hari mukati takapinda zveshuwa but sei musiri kutaura chokwadi kuti chakaita zvakati nezvakati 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 makaenda kun'anga imi makaendwa kun'anga mbuya manga muripo ndanga ndiripo chokwadi namaikuru wangu tanga tiripo namaikuru wangu apo tanga tirimo tikatosvika mumba zveshuwa asi zvakazoitwa nababa mukuru hatina biba hatina kuzoona maikuru uye ndimaikuru here maikuru simukaiwo mbotauro kuti pamakaenda kun'anga uku zvakaitika chii chakaitika because wakazi muri tu muruziya zvakawanda pamusoro pamusoro dai ini zvinoziya ndandichine mwana chirwara baba akati mwana zvarurwara ndakaenda tanga ndarota hope inini hope ndarara ndarota hope kajingo kanga kasina kasina kasati karira ba kebva kaguwa baba pfuwa umba yangu yeuswa hausi yangu kebva kagochwa kubva wandibva ndapuwa papiro ndikati handihema yekudii yogocha muhope ndikati baba nehope dzindarota nditende une mwana urwa nehope dzindarota hazvidini hazviiti wana wangu pano mazwa akati hazviiti pamwe iye kurenge ndodii kuda kufa ngatidini ngatifambe nemwana mainini nemurume wangu wakasanga wakasimuka vari 2 kuenda kun'anga ikoko pekutanga wari 2 ini mukadzi ndakasiwa akasima navo nguva vangani vari wairi vebva waenda wodzoka amweni ndokandipa kondirofu ndikadzi clever iyo kuta murume wangu bata huku nei nembudzi ndikatora mbudzi nehuku ndikati ndiri korapisa mwana handina kuzoita kubaya mwana wangu ndakafenda inini kuti mwaurayi mwana wangu ini ndakadonha ini waurayi mwana wangu ndiri kurwadziwa kuti mwana wangu afa gore ripi gore ripi ndiri kurwadziwa mwana wangu washata inini 1988 mwana wangu nhasi kwatokadzira zvamuka zvakatirwadza musaite musagumbuke vambuya mukadzi wangu newana wangu nyararai nyararai handisi kuda kukuzwai muchipindura ba ishe pedzai nyaya ambuya garai pasi garai pasi pedzai nyaya iyi kunyepera kunyepera ndiri pano inini muridzi wemusha I'm here nhasi tinoipedza right don't worry mirai nhasi tinoipedza nyaya iri apa tichaona akashata neakanaka tichaona nyaya iri panapa nhasi zvizi zvotobuda izwai nyaya iri panapa makambofamba here imimi pamwe chete sechi vanoramba matopedza kana matoti hamudi hamuna ndo pane dambudziko renyu ipapa vanoramba vanoramba isha isha ndiri pano inini rishoni kubva ndichitori mupenyu taiti ngatifambe muzukuru uyu wandakagarira uyu akambobudirwa tikaenda kumba kwasekuru kwamukoma mukoma akarohwa nemashaya anga akabudirwa Isai maoko. Maoko enyu haatoperi, vandoziva kuti haatoperi because muda kudhifenda. Isusu kana mauya kuno tinoda kubatsira kuti zvinhu zviite sei, zviite zvakanaka. Chiri kudiwa apa, parikudiwa kuti mhuri dziri mbiri mozwa mese muri chii pamwe chete, zvekuti muti wamwe uri pota wakadai, wamwe uri pota wakadai, ndo zviri kukonzeresa chii matambudziko aya. Ende chiri kuitika ndechekuti vamwe wenyu vakawanda mune zvamunoziva zvisingazikani newamwe. Ndo dambudziko hombe riripo, because mukaona apa mai ava vari kuti murume wavo nemi namaikuru ndo vakaenda kupi kun'anga, wari kutobhulema kuti mwana pamakabva maikuru nemurume kun'anga ndo pakauya pachifa mwana wani wangu akamukona, meaning kuti already mai nini namaikuru hapana chii, hapana kuwirirana, pane kudii, patone kufungirana. Uyu maikuru uri zveshuwa kwakaendwa kun'anga, ndakaenda takaona zveshuwa zvikutaurwa neuyu kuti makapinda mumba yakati nehari, mukapinda mune manyerekete, makazviona, ende zveshuwa makazviona, meaning nakuti afeki kuti kun'anga makadii zveshuwa makaenda. Baba wakauya nezvinhu wakacherera pamba, wabvunzei maiyo, baba wakauya nezvinhu wakacherera pamba. Changamire, ndokumbirawo one question. No, eh. One question. Nhoroondo iri kutaurwa panapa yakaplotwa kare, andimupanzwisisa kuri kuendiwa kuri kuzi baba vangu inini handiri kuona wakaromba akawanza zvinhu mumusha, andimukatisa nyaya dzacho. Therefore vanhu vari kutaura wakazofa awa, handiri kuona kuri kuya ngekuzi pamwe baba vako ndiye akatora chigona, nekuti vanhu vakaita sekwana mukotsi wakabvekwa. Isusu mukoma wangu ndeuyu, hatizviziva wakaendawo, andimupanzwisisa kwese kunana kirebho kuzoya hatizviziva ano tinotaura nekoma uye Harare ndiri kuchiredzi, hatiti tinotobvunza iya ndimatumela vanokufamba wega, hakuna kwedu ubati kobvunza ndine ruoko rwangu rwandakaita kana kukanda mhepo kumba kwenyu hakuna. Ndakazosvika kuti kana zveinetsa sei zviri kunetsa ikokoko, isu tichamira kana zvaziva kana reza ronetsa mukoma wanga kuchaomba make tinozotangira ipapo. Ndo zviripo, hatingobatani nevanhu kuronga nyacho vanorowa vanoita zvokuchaya. Mirai, mirai, musaite maemotions ba, musaite maemotions, birai kudzikama yenyu. Tibatsirane. Tibatsirane. Imi makamboenda vamukotsanjera here mbuya? Mirai, aa, ndikudza mbuya. Bvunza, pindura. Ndakasvika. Makaenda mukotsanjera akati chii? Mukotsanjera wakati paumba pako panoda kutosvika pane zviri. Pakazi pamba pani pangu pada kudii? Iwewe kana usina dzinza, pakuti ndakabvira kundoenda ndakadai izvo ndakaita izvi. Zvikanzi ko wedzinza, ndikati wedzinza wacho aakuramba, hapana yendiri kumbotaura. Mhinduro yandiri kuda, ndati mukotsanjera akati chii? Mataura imi kuti mukotsanjera ati pamba paya pako pada kuendwa pane zviri chii zviripo, handizvo? Zvakanzi nasamukotsa pamba pako pane zviripo, asi iwewe kana usina dzinza ba ndouya pamba pako chete, pamba pako chete. Ehe, which means mune zvenyu imimi ka zviri kuda kubviswa nani? Nasamukotsa. Makazomudaidza here mukotsanjera? Titori munzira. Awo makawataurira here? Awo makawataurira here awo? Awa handina kumbowataurira. Right, saka imimi chiitai so, dzikisai maoko pasi, nyaya yenyu kuti ipere, imimi chirongai sekuronga kwamamakaita kuti mukotsanjera aite sei, auye. Asi musi uri kuuya mukotsanjera, ava mhuri ava ngavazive, ngavafanira kunge varipo, wazwe kuti chiri kubviswa pamba penyu chii. Uye chiri kuenda Kana kupi? mukotsanjera kana paine zvanoda kubata futi kumwe uku, wobva abata futi ikoko, mese muri chii muripo. Hatichamisi programu because imimi makatobatwa kare kuti pane zviripo, saka chirega iwe auye arakidze vanhu vese wazive kuti zvazviri apa chii. Asi vabva ipapo ngabva avheneka futi kupi Musha wese. uku kuti ukunei zviriko ikoko, zvobva zvaita sei zvabviswa. Ndo pane nyaya yenyu chete pa kuti itai chinhu chii chimwe chete, ndokuti wana awazorore ava. Zvamuda kuita ndiyo muchataurwa ipapo kuti mwana uyu anoda zvakati choitwa, uyu anoda chakati rishon choitwa, chozorora, ndokuti nyaya iite sei ipere. Musaite mazvake mazvake, mukaita mazvake mazvake hakuna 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 kwamunosvika, handiti? Imimi vakomana awa mai imimi, handiti zuva renyu ramakaronga namukosanjera, handizvo? Hatisati taronga. Hamusati maronga? Vakazi ngotsvaga mari. Taurirei vamwe. Ndosati Tsvaga taurai mega. vamwe, alright. Taurai vakomana. Ah, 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 kwete tauri panapa. panapa, garai pasi mbuya, taura musikana. Muri kuona hanzvadzi dzangu dziri panapa. Tiri panapa handiti, inini ndiri tete handiti, avo vana wamukwambo handiti. Tiri panapa tinoita kunga tiri kuwirirana. Ini ndine mutoro wevana ava. Tikabva panapa tatobva zvati ivo vatoenda kudzimba dzavo nevakadzi vavo, dambudziko rasarira inini. Ndo nyaya iripo pane vakombana. Izwai mbuya, imi musasanetseke ba. Kuuya kwaita Rishon panapa nahanzani. Ndiani umwe wacho? Nalazi. Wauya kuti wabatsire, ndizvo taakuita kuti Lazi naRishon waite sei? Wazorore, zvipere. Imi pari kuitwa nyaya iyi musuno, ari kupi iwe shamani? Chibva maronga vanhu vachibva. Chibva maronga zuva, ubva wabata Mukotsanjera. Mubva maronga nevanhu ava kuti musi upi. Inini pari kuitwa nyaya iyo, wakomana wangu wanenge waripo. Wachiona because ndazwa kuti munozomboita bacraze. Pamunoungana pese panoita bacraze. Saka wanenge waripo kuti zvinhu zviitwe zvibude zvakadii? Zvakanaka. Lazi naRishon waite sei? Vazorore. Imi mwana mai dzenyu dzamuita dzekuti mune zvenyu zvamunozivana muri two, mai namai, mune tumwe twenyu twamunozivana, Mukotsanjera unofanira kuti tuchadini? Tuchabuda. Kana twabuda twoita sei? Twogadziriswa. Mese muripo. Musaite zvokuti azi nekuti zvangu zvikazobatwa ndozodini. Kana munhu nen'anga yake. Mushonga wengozi kuiripa. Kana musina kuiripa hapana, munopera gore negore munoramba muchingoenda. Uku kuchapera ka? Hapana kwasara tu. Kwasara tu kuchapera. Asi ropa kupera kwegore rinenge chingodii? Richingodiwa. Zvichanhamukira kupi? Saka tiri kuti ambuya. Hatichadi zvekuva defensive kana kuti chii. Toda kuti vana vazorore apa. Toda kuti musha muite chii? Muite sanity. Imi michiendai. Shamwari, chibvai maenda nevanhu. Endai mbuya. Endai endai apa kana apa. Pamutoera apa. Endai nemhuri iyoyo. Mwamatoronga date izvozvo izvo Mukotsa anokuenda rini ikoko. Mwamawirirana zuva ravanowirirana ipo papo. Vakomana vangobva vatoenda ipapo. Kuitira kuti Lazi naRishon vazorore. Because awana awa mitumbi iri kushandiswa iyi. Mitumbi iri kushandiswa iyi. Pamusoro ishumba. Inoneta mitumbi iri kushandiswa iyi. Yes, watii Lazi? Shumba. Inini ndakabandwa mbabvu yangu iyi naCreva nenhau yekuti ndaibata vamwe wana wasiri wake ba, zvikazi maiyo mazobatirei wana awa. Uyu ndiye Inini achirira ndiri zere. kudawo kudabatawo mazizwa. Saka inini ndudawo vanhu vekwamabhoshera futi, ndudawo vanhu vekwamabhoshera Izwai, futi. izwai. Mbuya, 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 mbuya. Pamunhu 1 panokwanisa kubuda 10 wani. Milai. Ndosaka tati mbuya. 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 Chiri kunetsa ichii? Muda kuvharei? Imi muda kuvharei mbuya? Imi mbuya. Imi mbuya. Imimi muda kuvhara, chamuda kuvhara chii? Wai mubva mamhanya kuti ngezvemusoro. Aiwa. Munozviziva, munoziva sei? How do you know that? Munoziva sei? Ambuya, ambuya, imimi ambuya. Ambuya, izwai tikutaurire mbuya. Hey. Makambona kuenda kuromba kuchiperekedzwa nere? Kuromba kunoperekedzwana. Nyararai uko. Mdara, mdara, gara pasi, mdara. Mdara, mdara. Nyarai kutaura. Ngezvemapurisa. Right. Izwai zvatiri kutaura ka. Zvatiri kutaura apa ka. Hamuna kuya kokana pa. Asi toda kuti kubatsirei, toda kubatsira kuti musekane. Asi mukugadzirisa chinhu bambo, usaite defensive ba. Muri kuita ndikutaura. Ukatanga waita defensive ka, chinhu chacho chagadzira. Takutanga kufunga kuti maybe pamwe une something chauda kuhwanda. Andizvo. Tati isusu vanhu endai paseri apo. Munyorese date uku nemusi wekuti uyu chiremba ari kuuya musi wakati. Then zvoda kuzika zvese kana muri kuti ava vari kunyepa. Chiremba unozvibata kuti hapana chiro. Saka imimi chekuita hapana, there's nothing for you to worry about. Imimi zuva rataurwa apo, endai apapo, mosvika mopa zuva, zuva wouya, zvichaoneka, muchazviona zvese kuti manyepo ndeaya chokwadi ndeichi. Zvinoonekwa. Kana zvadaro ndokuti nyaya dzenyu dzigadzirisike chete. Chete. Saka pamusoro Saka tinenge takungobatana semhuri. Mamwe. Tiite hafu hafu yekutsvaga mukotsa wedu. Munobatsirana. Izwai mbuya, izwai mbuya. Izwai mbuya. Izwai mbuya. Izwai mbuya. Ava vari kuuya kunojoina. Muri kunzwa ndizvo? Ava vari kuuya kojoina muchinhu chamakaronga imimi iwo wasipo. Andizvo? Saka zviri kwavari kana wafunga kuti wada kudini, wada kubatsira. Andizvo? Because for now vari kuuya kozwa. Sekuronga kwamakaita kwenyu kuti ari kuuya kunogadzirei. Achisvika ipapo kana zvaakuendawo kwavo wobatawo zvekwani. Asi for now ninyaya yekuti tiriziva kuti zviri kwenyu ndo zviri uku futi. Saka kana zvagadzirwa uku zviri uku zvinofanira kudii futi? Kugadzirwa. Saka imi carry on neprogram yenyu. Ava kana vada kujoina ini, they join in kubatsirana kuti zviite. Handizvo? Asi hamuzobva mati aiwa chibva matotipa hafu. Aiwa, because handiwo vakatsvaga Mukotsanjera, ndimi vakatsvaga. Imimi chakati mutsvaga Mukotsanjera, ndimi mudini? Ndimi muchiziva. Ava tati wauye wanzwe muri pamwe chete semhuri kuti right uku chagadzirwa ichi, chasara ndechipi? Ndeichi. Choendwa ikoko. Saka iyo chama endai apo pamuti apo. Kubva maronga madhitsa. Ko izvo takaenda kwaSamanga waibva watora mari yangu haichadzoki ba. Aizvo handizvizivi manje. Kutora mari sei? Mari yei? Yemawanda uswa. Aiwa izvozvo don't worry. Endai pamuti apo akomana, endai pamuti apo mugadzire nyaya. Torai vana, torai vana, torai vana. Right, Rishoni naRazi. Ah ah, Rishoni, Razi. Torai vana, torai vana muronge nevana varapa. Tumba inini ndorobva ndatoziva kuti muri kunipa mukadzi. It's okay, enda apo ndozotaura newe wabva. Chimboendai muronge. Ndorobva ndatoziva. Alright, chimboenda uronge. Unoenda kotaura. Chimboendai muronge apa. It's okay. Tirikugadzirisa. Siya timboende Handisukana apa, zvataura. tirikugadzirisa. Siya Don't worry. Ndandidombopiwawo mukadzi wekunyenga inini muri kundirambidza saka inini muri kufara kuti Don't worry. Kana chinzou chawataura ndokutsvagira chinzou chakati Chihadzi chakati. Chihadzi chawataura.